Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako kuya pa ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingo kagara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Sida kuigira inyaya muri Zimbabwe ye bazi rabatwa pa Bay Bridge border rini 50 mabero anga anima t-shirts CCC muri Zimbabwe bazi runzi ranga anima t-shirts anga jisika kuma 5,000 muri Zimbabwe. Saka bazi runzi rabatwa ni moswa yekuda kusmagla ma t-shirts rabatwa ni wanu wezimra muri Zimbabwe. Pari kunzi ma t-shirts anga anima receipts fake muri Zimbabwe zvinova zvabatisa zvinhu muri Zimbabwe. Nyaya yazonetsa muri Zimbabwe, vamwe vanhu vachiti chiitiko ichi charatidza kuti bato reCCC muri Zimbabwe harina kurongeka nekuda kwekuti ranga richida kupinza zvinhu pazviri pamutemo muri Zimbabwe, asi vamwe vari kutaura vachiti chiitiko ichi chaita zvekugadzirwa muri Zimbabwe kuti chitanishe zita reCCC. Tuti zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section muri Zimbabwe.